Right, muma streets e social media mandinoswera nchiona kuti zviri kufamba sei. Ndabva ndasangana nemuzukuru ari kupisa handiti muzukuru wangu Flexity zviri kudii muzukuru handiti better wakari wakafashani kachini kako wakoka akasike kumira basa aiwa ndotozvitofamba right. Vaudza kuti ndiwani ende unoita nezvei? Mukomana anonzi Flexity, zita rake chairo anonzi Panache, akazvarwa musi we1 September muna 2005, ane 15 years. Anoita nezve music, sim dance. All right. Ibombo kuti pakurira chinopisa pane kanziwo kapisa kanotongopisa nanhasi mwene weruva. Alright. Izvezvi pane chimwe chinenge chichinzi mudziyo we hakuna mudziyo usina basa, mudziyo baba, kunyangwe mugoti une basa, iwe ungave wakandibuka zino rimwe remazuva uchandifunga kuti Flex dai aivepo dai avhara ayama one but yatova ivepo avatsura kudo. Aiwa vamirire aiwa chibhova vakandira futi mwene weruva zvizhinji nhasi hatizuzonyanya kubati kana vachida dzimwe ka ngavangoenda paFlex State Official paYouTube channel. Alright. Vobva vanovhura ipapo aiwa zvinobva zvese vanosangana navo aiwa. So guys ndofunga muri kungozvinzwira handiti. Let's go and follow him also paFacebook Flex State of Funds Official, also pa Insta Flex State Official. Right, tobva tasubscribe pachannel pa Flex Tato. Aiwa, saka ndonyaya iripo wazukuru from Uncle Saint na Flexity tichibva tati much love.